for tuning into Zim News Beat TV. Uridani ubanje wakati kumbako mapazu tangolani ukwatama nangono le indawo mangufamba muri vana vadiki moga kumatare nayo asuko sakangosarana baba chete nayo vakashaya samadaraja akanangwera saka baba venyu semunhu mukuru varamba kufamba nemi mumatare kana kuti vangotirega titange kumbofamba tiri tega vana angorega tongotanga kufamba tiri tega vana ava ndikakuyang'anani mudakumanisa ntupo munango murora ndaverenga dare renyu pagirazi pangu apa ndiri kuona hamusi vemhuri imwe chete mumwe muroora here ndizvo sedu murora ndouoni muroora ndeupi Joy ndiwe muroora so ndikakuyang'ana nazukuru ndikangana pana mpepo ikuchitika paukara ndatarisisa dare renyu ndaona pane mhepo iripo iri kuteverana nemi pakurarama nepakugara mumusha makwatama unyinji mafamba kwakawanda muchiedza kubatsirwa pematambudziko amuri kusangana nayo zvino zvikumarareni asi dambudziko renyu riri kukunetsai paupenyu hwenyu harisi kupera ndikangana pasipejeramu apa pana munhu ana zina richemewa maiki ndakatarisa pagirasi pangu ndiri kuona pane munhu ane zita rekuti maiki arikoni ari kupi munhu anonzi maiki mukadzi wako arikoni mukadzi wako aripi azangu yali apa kotangorani kuisa panguru pakati wokuratwa kare tinaka hanzi kokuisa baba mukuru pedyo nemukadzi wako asi uda kuti mukadzi wako atogara naye kana mukoma wako here wati kugara pedyo nemukadzi wako pinda kwataita tangu kupinda iwe karawe kunotenga mukadzi pachena iwe mamunaendawo iwe baba mukuru simuka uenda kusiye mnengene agare pedyo nemukadzi wake iwe puroka ndiwe puro iwe hanzi ndiwe po okay apa ndikakuyang'ana ye pankope pangadekadzika teri asi ndikakuyang'ana kugona nenjara mnyumba palibe zvino zvinokwataabwino chani kuchitika mnyumba ndatarisa dare rako iwe mukomana iwe wagara pedyo nemukadzi wako uyu mukadzi akagona nenjara manje ndaona kurarama kwenyu kwamuri kuita mukati memba imba yenyu haina bonde chii chiri kupa kuti imba yenyu ishaye bonde naye vazukuru vangu achadidiseko kana mumba muna chino amuna kana iwe mukadzi naiwe mukadzi wacho chii chiri kupa kuti mumba mako mushaye raramo yakanaka pakutanga tatogara zvakanaka apa ndakatombozoona nekufamba kwenguva mabi angu haachakwanisa kuita chinhu asi panyaya dzacho ndakutongonzi ndini ndakaita sei ndakagadzira mabi angu nokuti haachakwanisa kuita sei kuita chinhu saka vanhu vese vangopomera inini kuti ndini ndakaita sei ndakagadzira murume wangu asi nini handina kana chandinotomboziva sekura ndina kana chandakabata kutamai utangautopore hanzi ko chii chiri kupa kuti umhanye kumberi kudaro iwe kunyuma jara uri kunyuma chii tatombofamba akatoneta asi ndinenge nditongonzi ndini nehama dzemurume wacho dzongonditi ndini ndakaita sei ko imwe ndakagadzira mabi angu imwapo ko naiwe po ndikangana dzina rako raukana naro ndirapayako zita rekuti po iri asi izita rangati rababa wako kai baba wangu anonzi kuti Paulo wacho ndakuvasara sekuru wacho umenya numba kai hanzi une chipo chekuridza ngoma kai stereki mukumanisi unosanganisa ngoma asi baba wako wairidzawo ngoma izvi ndizvomadzinza izvi apa ona Robert Robert
ndikayangana ngani yawanta ipichangati ngani imodzi uyo ndikayangana so akugona palibe adasvakatira manja mkazi palibe mkazi adatawa adapita kumwe kwawo nangani yakulepera pamasa uyo ndikayangana mukabuduramo ndimamuna panopsa kubvara navamamuna cherechedzaone Robert dare revadzukuru vangu vari papa rakada kungofanana. Uyo mukomana anonzi Poyo ane dambudziko rekuti ipo pai mukadzi asisina mukadzi akaenda akarambana nemukadzi nekuda kwekuti mukadzi angangova mukadzi wekutarisa mumba asisakwanise kana kumbovakawo bonde nemukadzi wake wachona mumba imomo. Ndo zvimwe chetewo zviri kuitikawo pane munin'ina wake anonzi Mike uyu haasi kukwanisa kuvaka bonde nemukadzi asi pamazuva avo ekutanga vaitoita bonde raitonakidza asiko zvemudzimba wavo musisina bonde. Ndo zvakaitika kune mukoma wacho anonzi Poyo zvekare. Bonde rakanga rakunetsa kudzimara Pauro azotizwa nemukadzi mukadzi oenda osara abhachura nhasi. Ndo dare riripo pakati pavazukuru. iwe mukadzi aripo iwewe Pauro mukadzi aripi? sekuru vakadzi akaenda kwavo. unanga asakaza kupita iwo Une vakadzi vangani vakaroora vese uchingosiyana navo vachienda kwavo? 2 awiri Vakwana vaviri. kwa Mike ndokuyamba iwo Iwe Mike uyu mukadzi wako unaye ndiwe wekutanga here? ndokutanga sekuru. apa muna magore mangani makwatirana apa ndikayangana mwana palibe Nazvino mune makore mangani maroorana nekuti ndacherechedza dare renyu ndikutoona kana mwana chaiye hapana. Tanitenedzi chose kana mwana adina. kana uyo Zvimwe chetezvo na Pauro kana mwana wahaana zvekare. mukadzi wadayamba wadatsaya naye pada kwatiwa pasada bara Zvoreva cherechedza uchiona musiyano uripo ndewekuti mukadzi wako wakarambana naye akazoenda kunoroorwa kwaakanoorwa ukambozvicherechedza iko kwakasvika kuita mwana here? uyo wadakana nchichiro atwana patupi wese hawa isana misha yavo vandakatusina navo vanje. kulepera kumenya Mumwe wacho wakarambana naye ko zvinozvi tarisaona pagirasi pangu apa ari kubuda atova munhu azvitakura atova nenhumbu. azikuona ngani madabo mlikwatama nayo manje Tarirai muone nhau iyi ndo nhau yandiri kuona kuti makabva kare muchitambura nayo maneta kufamba mafamba profita unyabezi ndaona makaenda unyabezi kumaprofita kung'anga munoenda kumaprofita kung'anga asi dambudziko renyu riri kuramba kupera kuti mukwanise kuvawo vanhu vanoroora vakadzi mugara nevakadzi zvakanaka maponde achifaya mudzimba dzenyu muchiita mhuri hanzi zviri kuramba. apa kutozwa apa ndadasambisika ndoona iwe udakhala padhuze na uyo muramu wako apa asi kwese mwambo uyo ndikuona mukutaudzana rini nakana kuti kufamba profita kuti bada kuti uyo mukadzi wamwana wako ndiadamanga pomwe mbereki Chiteererai muone nhau iri kuitika. Nhasi zvatondishamisa ndichiverenga nhau dzenyu mabudira dzikuita pagirasi pangu. Ndaona iwo Pauro wangu wakatogara pedyo naJoy anova mukadzi womunin'ina wako. Asi kumashure kwese kumava musingawirirana musingatotaudzana mese. Nekuti iwewo pamatambudziko ako emumba mako, matambudziko ako apa kuti urambane nemukadzi wako, kwese kwawaifamba wanga uri kufamba uchibata Joy mukadzi womunin'ina wako kuti ndiye muroyi ndiye ari kukonzeresa kai. Zvashiwa sekunenge ndichingodzi ndini ndakachenjeresa ndini ndakaita kuti akadzi wavo vaende ndini ndichingosara. saka iwe akazapa nguru akaenda mutaprofitari yacharo nonga wagona napanguru Ko naiwe Joy chimbo ndibudira pachena kuti mukadzi wababa mukuru kana tomboti ndiwe wamurambanisa unomurambanisa nechinangwa chei chaunoitawo profit unoiwana papi unozokwanisa here kutora baba mukuru kuti vaite murume wavo. Aiwa ndikwanise tongori nawe utongoti kungopomerwa hawo mhosva inenge ingonzi ndini ndiripo ndini Iwe Paul. ndakati. Pauro mukubata mukadzi wamwana wako ndiakusokodoza muchi mukadzi womunin'ina wakoyo ndiye uri kubata kaiwe kuti ndiye muroyi ari kukonzesa kuti dzimba dzenyu dzisamire zvakanaka. zvakabvira papa ndakaona kuti mubeyangu wacho munin'ina hapana zvatotomboita nendobveta ndaitomboto mudzimai ndaitomwasa unomborarama mbijana but pakutotondozoitawo mhuri yandakwase kuti ndiziwana ndikakuza ndiane hama dzine musikanzwa iyoyo
Joy. Joy wacho. Ndiani hama dzine muzikadzo iwe? Ndakudaro. Ko okay. Tomboti lero ndokuyangiza muntu ari kukudzongana muchidarani. Ko nhasi ndikakwanisa kukuudzai muroyi wenyu chaiye nekuti pana Joy apa ndiri kuona muri kuita zvekufungidzira uye n'anga dziri kukutsanangurirai kuti Joy muroyi havasi kunatsoona kwazvo zvakatambanuka. Nhasi ndikakubatirai muroyi wenyu chaiye ari kukuroyai, munoita sei? Tokumbira regere kunomuroora tizoona kuti tingaita matanho yapi pane iye munhu wacho. Ndakati ndi Joy. Hanzi ko ndakati ndabata Joy kuti ndiye muroyi, unoita sei? Ngodza munengina chipana zviitika pamba pedu ndimuroora wenyu makatora munengina. Sagara sikubata. Ngona kaneno inazungulira apa mama adafiliseri pasara pai. Chitopea? Iko zvino wazukuru ndiri kucherechedza nawe dare renyu, ndiri kuona amai vakafa, iko zvino masara muina baba kumusha uku, ndizvo? Chokwadi. Ukona uyo adapaswa dzina na pai. Pakuberekwa kwamakaita ndaona iwe Paulo wakatumidzwa zita nababa vako rekuti Paulo vachikupa zita ravo, ndizvo here? Chokwadi. Mama akati kuti iwe wapasa mwana dzina indifana kupasa varangu. Mama zvodambochita kuti mama apasa mwana dzina. Amai venyu vakagara pasi nababa venyu vakati, mimi baba matora zita renyu mapa mwana, inini ndiri kuda kupawo mwana sikana zita rangu. Makambozviona here zvichiitika kuti zita remutorwa mumusha amai venyu rinopiwa mwana wavo wavabereka? Zviripo here pachivanhu chedu? Hapana ukama kapa. Amai mwana wavabereka havana dzinza naye, havakodzere kumupa zita ravo, asi amai venyu vakataura nababa venyu vakati, ndiri kuda kutopawo mwana wangu musikana zita rangu nekuti iwe wapawo mwana wako mukomana zita rako. Murambori pafarero. Zvakaitika here zvipakati penyu? Ya zvose sekuru zvitoripo. Mama wanyu kagara kana ndafiliseri angani machira. Amai venyu pavanga vachiri kurarama vasati vafa vaiva nemachira here emudzimu? Vaibeta vanorapa wacho zvirwere hwaona adiki ihwohwo. Asi angani machira. Asi vaiva nemachira here? Ndisingazivi mumatumbi avo kuwana masisi wangu. Asi ndikayangana so panopa madhara kana akadwara zvokuradza kumuka tanganya kusambiswa namwanasikana dzina namama vako raitwa akati Maria Marita adani. Ko chii chiri kupa kuti nhasi unoyi baba venyu kana vakarwara vanogezekwa nemwana sikana anonzi Maria? Zviripo. Ndiani anonzi Maria? Ndini sekuru. Urudani. Wakadi hako mzoko? Makadini sekuru. Kurudani kumuni. Kuri sei kumba? Kumba kuri musha. Kaburuda kamadhara katadoka pakati vanhu vonsona. Burukwa baba kana rakabvarukwa ndiwe unosona? Pakata. Ndizvo ndakasiya ndaudzona amai. Kani pesa mashama manyazi wambo. Hanzi nhau iyi kwayakuenda uko kunonyadzisa uko kuti mwana sikana ndiwe unosonera baba zvipfeko zvavo kunyange zvemukati zvikabvaruka. Yaiwo musekuru akatwagezesa chaizvo, anotombovagezesa. Matovasambira. Anotovagezesa shosho. Maria. Sekuru. Unosambika kuti yangana kuona. Maria unogezesa baba wakatarisa pai? Ndakatovatarisa nekuti amai vangu pavairwara vakatondisedza kuti mwana wangu yakuno nokuti ndimusikana ndakapa zita rangu. Saka ndine zvandine ndichida kukuudzawo kana ndaita sei kana ndafa. Abva wanditi baba vako kana akarwara unofanira kupota uchiwagezesa ndiwo. Kana chakudya ndinomabikira. Nyangu chekudya ndinomabikira. Ndinomabikira nekuti vakatosiya vandudza mashoko kuti mwana wangu ini pandakufa nditi ndikukusira vana usanochitarisa chi vana.
saka bona yangana ava aifamba kunyabezi achipata kuti Joy mufiti apa fiti ndiwe saka uyo muroora muchamutatano mumusha zvinochitarira one hama dzako dzaifamba kun'anga nekumaprofita vachibata kuti Joy muroora ndiye aiva muroi. Zvino iko zvinodarira kuti kududzira kuti iwewe ndiwe muroi, muchaita sei nemuroora? Ipapo sekuru pakuti ndine muroi inini ndinozviramba nekuti ndina mai vakangonditi usare uchitarisa vana terera dzikamo usamhanye mhanye mukati medarira ngwani zvidezvo. Iwe uri kusirwa magate maviri uri kwauzwa muti kuti after mwezi mutatu ufuna kukumba mangwara uyu na uyu weikomu kana mangwara uya pai ukumba aya mangwara isokurisa hauna here kusirwa magate maviri wakaudzwa kuti wakagara unopota uchinochera muti wakati newakati uchera midzi uchisawo magate omo. Wakaudzwa zvekare kuti baba vako unopota uchichera muti uyu neuyu midzi yacho uchiwabikira porridge. Nhasi ndo porridge raunogara uchiwabikira iwe. Hazvisi zvakaudzwa namai yako, zvinoreve izvozvo? Ndizvo ndakaudziwa sekuru. Apa mangwara unokumba mwezi uno nemwezi unoya wanoboya uzakumba wananga mangwara aya unoona musina unoita apita kuona. Hanzi iwo mushonga wakaudzwa kuti unochera uchisawo magate maviri awakasirwa. Wakachera nhasi mushonga uyu wakaisa. Wakazoya mangwana yacho ukatarisa unoona mushonga uyu munenge musisina. Unenge waenda kupi? Izvozvo sekuru handimboziva kuti unenge waenda kupi, asi ndinongoziva kuti mwedzi mitatu kana yapera ndinofanira kuchera mushonga ndichiisa magate, asi patozorodira umba nozongosvika mwacho musina. Saka unanzira dzako ndi waenda pona. Saka iwewo nepfungwa dzako uri kuramba kuti ini handisi muroi, unenge uchiti mushonga unenge uchienda kupi? Handenge tingoti vave munhu andibvisira vachindirasirawo. Mike. Sebo. Uyo ndakutaza kuti muchite mwana. Asi iye uyo ndikayangana. Basi pakubuda ungati ana wana wawiri, watatu, wakafa mimba chani. Unaona ngani? Ndakatarisa pagirazi rangu ndiri kuona uyu anenge ane vana vaviri kana vasiri vatatu, dzimwe nhumbu dziri kungobuda. Une vana vangani iwe Maria? Ndine vatatu. Kutangwa niona awa nzadzi dzako waribe kana vana. Dzinza nokurira kwa vana wankwasa. Hanzi ko chii chiri kupa nhasi ukatarisa kuti dzinza rako roshayiwa vana? Vana dzinza rinokurira kumhuri yemukwasha here kwakuberekera iwe? Aiwa. Saka funa kuita nanza dzako dziri vana. Aini ndiri kuti muroora ndiyakutorwa kuita sei, uri kuti poitwa sei kuhanzvadzi dzako dzatiri kubata kuti iwewe ndiwe muroi, uri kuroya hanzvadzi dzako idzi kubva kushavira ukasirwa naamai vako. Uri kuti kudiko hama dzako dziri kutadza kuti hamuri? Ipapo sekuru ndikuparamba kuti ndini ndoti ndiJoy ndiyakagadzira hanzvadzi dzangu. Anazogadzira kana? Uri kuti apa una zviri pachena iwe unobata baba uchivagezesa vachifongora vachiita sei vachigezesa kukuonera pai. Saka uyu uti ndiyada manga bankuru ada manga rani. Iwewe kunyange takatarisa pane maziso epanyama, zvaunotoita chaizvo hazvina kufanira kuitwa nemunhu asiri muroi. Zvekuchera mushonga uchiisa kuzvimagate, mushonga uyo uchishayikwa uchizoonekwa pasisina. Zvekuchera mushonga ibikira baba wako porridge, sasa porridge uchigezesa baba wako uchivabata nhengo dzavo dzisi dzakavanzika idzi. Zvinotodudzira zvega noti pane mhepo dzakaipa dziripo pauri. Pari pamaziso epanyama. Ko uyu muroora uyu imbotiudzawo kuti anoita zvakati zvinotipa kuti tingoona nemaziso edu epanyama kuti anoroya. Imbotiudzawo kuti Yo zvakuchita zvikuoneka. zvauri kuitawo zviri kutooneka kuti uri munhu unobata mabasa akaipa. Kumuroora zvaanoitawo zvinoratidza kuti anobata mabasa akaipa ndezvipi? Isusu muroora nemaziso enyama hatisi kuona, saka taifamba kwese kun'anga kuti taingobata iye muroora achinzi ndiye anogadzira vanhu. Apa iwe kuchenjeresa ndokachenjere. Tangurani kana mukadakanda kuprofita kana kunyabezi iwe ndopita patsogoro. Zvinopana wapanyera lero. Hanzi ndiri kuona kuchenjeresa kwako kunyange pese pamunoronga kuda kufamba iwo ndounomhanya kusvika mhanya kupinda pamberi uchivharira matare evamwe kuti iwe usabatwe uroi pabatwe muroora. Zvino inini handivharwe nemishonga. Sekuru kana kuba kwacho anototonga kana dzimba dzacho dzese dzanabhuda acho anototonga ndizvo zvishupa. Inde ndifitira yakatonga imba akasambire madhara akaradza kutonga vana. Hanzi hongu uroi iwo unobata atonge dzimba dzemahanzvadzi yake.
Ndiye kusaka muchiona achitodarikidza masimba kwanzvadzi dzake kudzimara atosvika unogezesa baba chai. Uroyiwo. Hapo wakati kupata. Iwe Maria, zvandiri kutsanangura izvi padare rangu rekukubata uroyi, une nharo here, une mhikidzano, uri kupikisa here kuti ndakubata uroyi? Inini pazvandada kungobvunza kuna sekuru kuti saka munhu kana wanzi wewe nevabereki wako inini ndakuda kufa uya ndikudzi zvaunosara uchiita nda kuti ungosara uchitarisa vana chete unongori uroyi here. Hapa uri kuzwa kuti usara uchitarisa vana basi. Ko magata akazosiyana kuchera mushonga uko. Unozoti amai vanga nechidzimu cha uroyi. Ndisaka adapasa iwe dzina kuti ndifuna kupasa mwana wangu akusiyire ufiti. Hanzi iwewe una kusiya wangonzi sara uchichengeta mhuri chete. Amai vako vaiva muroyi. Vaiva nechishave cheuroyi chavaishandisa kubudza nemagata. Saka ndo zvavakasiyira iwewe zvekuti usare uchiita mabasa avo avaita. Ndiye kusaka vakakupa zita rako, zita ravo rekuti Maria. Vakabva vatokuteketera vakatogadza uroyi hwavo pauri iwewe. Wazvinzwa? Ndazvinzwa sekuru asi inini ndisingazviziva ndaingoti sezvo munhu akonzi usare uchitarisawo vana uchengeta vana uchigezesa baba wako ndaingoti pamwe zvichangopera neimomo chete. Iwe Paulo. Naiwe Paulo. Kwese kwamaipinda mufamba kumaimbopatiwa nkani yamagate? Kwese kwamaimbofamba maibatirwawo nhau yemagate here yakasirwa nzvadzi yako ine zvimishonga izvi. Sekuru sitangonzi kune mweya madzinza chete here mudzinze menyu dambudziko rori mudzinze menyu. Zvaitaura kuti chingoudzawo maprofita kuti aifamba sezvo mbibi yangu yanzadzi yangu itoenda kuchechi papa. Zvanzi nasekuru kwamunofamba makambobata here nyaya yemagate akasirwa hanzvadzi yako Maria kumaprofita kana kung'anga? Musore sekuru aiwa Yamuna kudai asanga mboibate so tanga chingoudzwa kuti kurwara kwandikuita inini nenge inini ndinonyanya kurwara ndaizwa kuti nemukadzi wako. Alright. Nekuti inini ndakaberekewa ndisina kana bvudzi kusvika 18 years ndatona bvudzi rakuti ndanako saka handitomboziva kuti zvaifamba usei. Alright. Pana nkani? Hanzi pane nhau yakakura ivako. Ko iwe Maria. Naiwe Maria. Ikane yamagate yopaenda profita. Hapo unaenda kugresha. Hapo pita mtengo wakumba mankwara. Ukuti mankwara wakumba chitangata anjajani. Iwewe ndikakutarisa panapa pagreza ndikuona unotopfeka machira machena uchitoenda kuchechi. Wapedza ipapo kuenda kuchechi. Ndiri kukubata kuti iwe unobata badza uchienda musango unochera mushonga uchisa mumagate. Mishonga iyo unongochera uringochiti ndechi. Munhu anoenda kuchechi anoita zvekuchera mushonga here. Sekuru inini mushonga yena akatosiya ndaudzwa naamai kuti akatonditi panopera 3 months. Mama wako ndiye Mwari? Amai vako ndiye Mwari here? Aiwa havasi asi akanditi mushonga unofanira kuchera panopera 3 months uchiisa mumagate momo mushonga ichigara iri momo iri momo. Kugresha vanoti musabate chani? Mushonga. Kuchechi vanoti havati musabate mushonga here kuchechi? Vanoti musabate. Saka unamata hausi? Saka uri kunamata here kana kuti hausi kana uchiita zvemushonga uchienda kuchechi? Ndinonamata sekuru. Akuvhara mabasa euroyi nechinamato. Ko chingotsiya yoite nezvinoita sisana tasvi zvipata mankwara pari zvitari pachena. Unodiko kungosiyana nezvekuchechi zvongobata mushonga pachena kufanana nesana rereguru tazvo. Handikwanisi nokuti ndakatongokura ndichienda kuchechi. Maria pangwana yatsonzwa kubvunza sekuru. Hanzi nasekuru uri kudiko kungokusiya zvemushonga woita zvechechi kana kusiya zvechechi wobata mishonga sezvinoita isusu ana tateguru pachena tisinganyenyebere vanhu kuti tiri kuenda kuchechi. Ndini kuti ndisiye undochechi sekuru hazvikwanisiki. Kusiya kuchera mushonga? Mushonga ndinotochera nokuti ndakatosiya ndaudzwa naamai. Saka kuri kuti zviri 2 hapana chaunokwanisa kusiya. Hapana zvese unofanira kutozviita. Alright. Saka ukafa unonaka kudenga? Saka nawafa kudenga unokuenda here semunhu anonamata? Mhene zvozooneka mberi wako. Hapa magate edu kafuna kumwe. Zvakanaka magate ako aunoita nawo uroyi aunochera mushonga uchisanduka yada kuno. Zvakafamba kwenu namadhara tifuna kuwada. Zvakafamba zvakanaka kana ivo baba venyu vachona apauro ivavo ndovada pano.
Anavuma kwela. Vanobvuma here kuya kuno kumatare kwangu? sekuru baba vecho vacho nokuti basa rokumwawa vanotanga benzi so asi motongotibatsirawo kuti tozongokwanisawo kuya navo kana inini vacho magati acho tinogona yabatawo sekuru zvakangodaro inenge achatochikisa nokuti muti mushonga uye kana uchitobuda mupano kwaunenge uchitoenda saka zvichita kuti ndogona kutozotadzira kumatakura futi. Wewe kumba mankora uchiisa umasikacho kwabata. Pawaichera mushonga uchiisa imomo usingachi kwabata here. Nini nengochera mushonga ndichidira ndikaona mumusina painengoti kumwamhe munhu anenge anditorera ndosvika ndodira umwe. Kani ifuna zatapira kutsogororo pachi kana bwera magata. Hanzi nawe Robert kumberi kundikuona ichatinakidza kana uyu muzukuru azoya nemagati yake pa. Pane zvandiri kuona pagirasi rako. Saka hapa ndaikumbuka kuti ambokaswa mankwara asambe uye akudwara ataratariwe vese vafunga kwakonza mparanje ichite mururu mukabudura lotufita itaipata ndimani. Zvakanaka iko zvino ndiri kuda kuti vazukuru ava varapwe panze apa vamire savana baba mukati medzimba dzavo. Then kana tichinge tavarapa tinozoda kuti baba wavo vauye pano uye uyu musikana uyu agone kunotakura magati ake auye pano tikombere dare irori magati emushonga ati aparadze nemhiko dzisi dzakasirwa namai ake tidziparadze mhuri igone kurarama zvakanaka. Aisho sekuru vana vaso vanangona tikufamba chimwe vamwandisi varume kwandotitori wakadzi saka mwe zvikatola so pamwe ndingatokwanisa kutogara nemukadzi wangu zvakanaka nekuti baba so anditombokwaniisa notomborara songotarisa chete saka mukona kungoona kusongogara ndingoshungurudza kuti upenyu ndosvika nawo kupi. Musikana. Iwe Joy. Sekuru. Mugora nijara. Uri kurara nenzara here baba havasi kubika chikafu here mumba? Shuwa sekuru. Ausupita ma next door. Hanzi hausi kupota uchienda kunokwata here kuma next door nokuti baba havasi kubika chikafu mumba? Handisini sekuru. Asi nhau iripo kutoti kunyadha wawa kugara kwacho kumba kwacho so kugara kwacho kwekutongoshingirira kwekutongonzi gara nevabereki tione kuti zvinoenda kupi zvekutoti imwe mari tatobatsiriwa nevabereki vangu kuti tikwanise kuuya kunoko nokuti sinotobva kudhake ndikatimbogara manje iwowa zvakatooma shuwa. Ndovanzi abereki ndo vakangwarisa vataurwa nababa mukuru kuti ndovamwe vatotibatsira kutotipa mari kuti tisvike kunoko. Iyo danga rafiti dakupasa mari. Naiwe Paulo dai Joy uyu ari muroyi nevabereki vake dai vabereki vacho vakubatsira nemari yekuti mufambe kuya kuno. Kuti sezvo acho munhu acho akachenjera sereki musikana here satangopinza papo chicloud aizoita masikiri vanhu. Saka ukachenjera unopinzwa pasiri pako. Ipopo pfungwa yange itoripo saka pazvatoronza nzadzi yangu iyo aiwa. saka Maria akapusa. Maria haana kuchenjeresa here watamunzwa apa ndikuchenjeresa kutaura. Tinomunzvira zvichemo zvanotaura tiri kuno chingoti sezvo hanzvadzi unomutera ndokutongwa kwako. kutongwa kwacho sezvo mukuru paimwe basa Musavenge munhu. Saka mubufure naye Maria. Saka kana muri kumba kwa mukosore naye Maria. Mukuru sekuru utakomana vawo ndozvaanotoita kana kunyadza chokumbako nemurume wawo chaiyo itori basa chairo. Mira vapindure vega. Pona mai, hanzi mai. Munomutyera hanzva dzenyu. Imuno achigezesa baba munotinyo. Imuriko. Po munombomudza iwe uri munhu wechikadzi siya kugezesa baba tigezese isisu. Tombozvikwanisa kutongomudzawo kuti tisu pakafa kwakaita mai tanga tichingoti vanenge vadiki saka takangomuona vachingozvita tata pamwe ndo zvazviri kuno kumusha kwedu kunoko. Sesu atigara togara kudhaki ndikwatinoko. Asi kakudhaki ikoko kwamunogara. Kune here dzimwe hanzvadzi dzamunoona dzichigesa baba? Tinombozviziva madzimba mangu kuti vanenge vachigezesana kuti maybe vanogona mugesa vachinja vasati tizoziva kuti kumamusha kwavanhu kurarama. Kuti avapinda nehanzvadzi nemwanasikana. Sokona vachingopinda vachinja vasati tizoziva tozongoona baba temtema ari kubuda. Kubaba magezesana handagezesana musikana saka nguva yanogesa vari kuti ataona mushuti kuti vatakuda bhaketi wapinda uda kugesa baba hatimboti tozongoona baba kubuda kugeza wangove smart wakutoenda kutenda. Po taurawo sachi.
sekuru pakai Joyi akangwara tazvinzwa ende uri kumuteerera. Andi pana Maria. pana Maria manje Eh. Tinongoti hanzvadzi yedu mukuru but ndisina naye zamwe kamusikana ndikasira mufana wangu but pa Maria ndinoona pamba pake pacho simba rinayo chete zvitiwo murume atauri chini wake chaiye zviri papapa anongoudzwa zvi anoda kuita anongoita izvozvo murume wacho pana sisi wangu ayo pakanyanya kubva wati nemiwo futi ati achisizo makasiya basa kwaripo sota zvadai so neniwo wayo ndoti sekuru tibatsirei ndikayamba kumahari muzopasa kudishikurupa kuna uyo mutora wamutadzira toda kuti titange tatora zvimahari zvaamai venyu zvakasiyirwa hanzvadzi yenyu Maria. Kana taparadza zvimahari izvozvo uyo muroora uyo mutorwa wamaitopomera mhaka dzaasina, munofanira kutozokumbira ruregerero kumuroora nekuvabereki vake zvekare. Mukumbira ruregerero kuna tezvara venyu kuti mugone kurarama zvakanaka nekuti mukadzi wenyu maimupa mhosva dzaanga asina. Mazvizwa? 10 years. zvidaoma Maria arizizva. uzokuna musoro wacho Atura mafema tututu. akutoshava tatatu nenga wapechana atatu andisunungura dzakumakumbo Amuzarikushaya rusekuti atotovaitira zvipi vandisunungura apa chipomero chandaigara ndichipiwa. ndozanichida Zvakanaka isai maoko kumatara asina seku ndomashandiro angu andinoita. Inini handitedzere pfungwa dzevanhu nemafungiro evanhu kuti ndingi muroi asi hanzi ndinobata muroi pano sezvazvo. Mazvizwa? Maria, taura. ngaitire kwanzapa atitogo tizovakonzera mangwara avo azadidirira shiri avwera zavakonzera mangwara ngapira kakara ufana kugara unyumba Zvakanaka. Muchabuda panze mumbonogara kumabhenji kuseri uko. Momirira sekuru shiri kana vauya. Ndichavapa mushonga yenyu wokugadzira mushonga yenyu naye kavazoko. Zvakanaka. Muzogadzirirwa mushonga yekuti ava vasunungurwe uyo Maria agonotakura hari dzake dziwe panapa. Naye kavazoko. Nababa vagone kuuya panapa. Ndai munogara kuseri momirira sekuru shiri ozokupai mushonga. Baba vanogisisa. Overai maoko musimugere. Trauzonzwa baba kuti vanenge vachibatwa pai pavanenge vachigisiswa. Tuning into Zim News Beat TV.
Oyo
karinginde magwenya mbira imi Virina ndiende kure vakomana Virina ndiende kure For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.